because na neti akutona ndifiso. Esha mwana. Shuti. Esha. Ah mawani ka. Ah, na kamera yakabaka. Guys ya, ndakaneta, andika. Banasi ndinani. Maboso kudebe. Zuruan wasekuru. Anukona. Ndiona nibatachi. Nenas. Ngoka mendo. Ndandaka varwa ne lockdown. Ngoka kupu nokaro. Ndogara ku Epperton. Anyway, pane mfeso wangu ndatoti nditosimbisa izvozvo andika. Anonzi Shaba. Shaba links. Andika. Abudite chibhama chikupisa. Kana kupisa. Make D. Eh? Kana kuti make D. Aiwa, make bees. My bees, okay. Yeah, chirungu andikona. Bhama racho rinonzi chi? Heartbroken. Heartbroken. Ko YouTube channel yake. Inonzi bees. Kana kuti chifuti Mike busy guy. Andikona unofanira kugara uchizviziva kuti mafans aita sei azive kuti mafans yaoka Christmas yasvika mabhosho. Andikona tazana program rafeka tazana chishati chakapfekwa nawo hapana kana ari kumbotifunga asi basa ndirongori pa YouTube nepa LinkedIn pa WhatsApp murikugona asapana chakutibatsira ndirikuzviona batsira wadwe ende futi dozo tidaurunga chinenge chipati rikandi something pane chi something chikuita sei chirikuuya ndikuona mugare makangwarira batai number dzedu pa YouTube andika munzwe kuti chii chatuita sei chatukuita.